Vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tatsuka zvekare nemamwe mamessages. Rekezai tibva tapinda mumamessages edu atatsuka takakubatirai. Zvakangoma zvoveduwe vanhurume tinomboshuta madhirama. Pane imwe message iyo yandakatumidzirwa namukoma vedu. Hanzi makadii zvenyu mukomanashi, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Inini mukomanashi, nyaya yangu yakamira sekudai so. Saka pandakatanga kupinda muno muSouth Africa ndainge ndisina kana mushando wemaoko wandainge ndichiziva. Zvino ndakazoti ndatanga kushandira vamwe gogo avo vatainge tichingoti magogo vainge vachigara mune imwe village umo mandakasvikira. Saka magogo ava vainge vaine zviminda zvavo ende kuzvimunda kwavo uko ndokwandaipota ndichienda kunovashandira. Saka magogo ava vakazoti one day vakagara neni pasi vakabva vati, ko iwe haukwanisa here kuti unge uchitsvaka mapeace job? Ndokubva ndati ndinokwanisa, asi ndainge ndisingazivi kuti umo mandainge ndichigara muvillage imomo ndaikwanisa kuzotsvaka peace job yakaita sei, sezvo vanhu vainge vachigaramo muvillage imomo vainge vachitambura ende maingogara vanhu vanotambura voga voga. Then magogo vaya vakabva vati, handiti uri kuona kuti vanhu vazhinji vachiri kuvaka, kana kuri kunzi ukakwanisa kuti unge uchitsvaka maturusi ekuti unge uchishandisa paya pekuti unenge uchifamba uchitsvaka mapeace job ekurovera vanhu zvitina zviya zvesamende zvinorohwa muno mujoni. Saka ivo vakabva vandipa that idea. Ndokubva ndazotsvakawo lucky enough muvillage imomo mainge muine umwe murume uyo ainge ari wekumusha. Ndakabva ndazoenda kwaari ndokubva ndazomuudza kuti ndainge ndichidawo chiya chiforoma chekuti ndinge ndichitanga kurova zvitina zvesamende. Akabva azondirovera foroma iya, then ndokubva ndachizotanga kuwana mapeace job. Mukoma ndakatanga kubata basa. At that time ndainge ndichabata basa nemudzimai wangu. Kudzamara mudzimai wangu nayewo ava kutogona zvekutoti nayewo dzimwe nguva aitofamba nevamwe vakomana vedu avo vatainge tawana nekuda kwekuti kambani yainge yakura. Ende vakomana vandainge ndawana vaikwanisa kubata basa zvekuti vanhu vepa next door vaiti kana vakatarisa zvitina izvo zvatinenge tarova, then vaibva vazototipawo peace job rekuti tinge tichirova zvitina. Taiwanzokurova kana 100 bags a day, and this was an everyday thing. Basa tainge tichirova, kunyange zvazvo mari yatainge tichiwana yainge isina kuwanda zvayo, but tainge tichikwanisa kurarama. Zvino mukoma zvakazoitika ndezvekuti inini nemudzimai mushure mekunge takwanisa kutenga mombe kumusha, then mudzimai akabva azoti tadii tangovaka, now that we still have mukana. Then iye mudzimai akabva azosuggesta kuti ninge ndichizomuendesa kumusha, then iye obva azotsvaka vakomana vekuti vanenge vachimubatsira kurova zvitina sezvo iye ainge aine experience. Ndikabva ndati aiwa pakanaka madam. Then mudzimai ndokubva azoenda zvake kumusha. Ndakati ndasara kuno mukoma pasina kana nguva ndokubva ndaona kuti ndainge ndarohwa nenzara, chikara chaicho chekuda bonde, but ndakangotanga ndichazvidzora. Then zvakazoitika ndezvekuti ndakabva ndazowana rimwe contract rekuti tinge tichinorova mabhegi esamende tichirova zvitina. Saka pa next door neapo patainge tichirova zvitina izvozvo painge pachigara umwe mukadzi uyo ainge akanaka, ainge ari muSouth African. Mukadzi uyo ainge ari very friendly kwandiri, neniwo ndikabva ndazotanga kuva very friendly kwaari. Takabva tazochinjana mafone numbers. After tapedza kurova basa takazongoramba tongocommunicata sezvo munongozivawo kuti vakadzi vemuSouth Africa vanhu vekuti vanongokumbira mari, kungotanga kungotaura newe vanobva vatotanga kutokukumbira mari. Ndozvaakabva azotanga kuita kwandiri izvozvo. Mukoma akati achindikumbira mari kudaro, neniwo ndainge ndichimutumidzira mari zvese nema airtime. Tikabva tazotanga kudanana pa WhatsApp ipapo zvekare nepamacalls, nekuti taingocommunicata zvedu pamacalls nepawhatsapp, asi physically zvedu tainge tisina mukana wekuti tinge tichionana. Nekufamba kwenguva mukadzi uyu akabva azondifonera ndokubva andiudza kuti nayewo ainge achida kuextenda imba yake. Akabva ati iye ainge achida kuti inini nevakomana vangu tinge tichizouya kuzomurovera zvitina. Ndakabva ndati aiwa ka inini andikwanise kuti ndinge ndichiuya kuzokurovera zvitina nekuda kwekuti inini newe
takambodanana. Zvanga zviri sei kuti inini ndinge ndichizokutsvakira vakomana vekuti vanokwanisa kuzokurovera zvitina, nekuti ndaitya kuti mukadzi uyu aikwanisa kuzondishandisa mahara. Ndakati ndarambira mukadzi uyu ndikabva ndamuudza kuti inini ndainge ndisingakwanise kuti ndinge ndichiunza vakomana vangu kuti vange vachiuya kuzomurovera zvitina under the condition yekuti iye achange achizondibhadhara, nekuti ndaitya kuti aisakwanisa kundibhadhara. Inini naye takabva tazombotukana pafoni ndokubva tatombosvika pakublokana, but with the time sevanhu vainge vakadanana takabva tazounblokana, then ndokubva tazongotanga zvedu kutaura. Ndikabva ndamuudza kuti kana ndichiuya kuzokurovera zvitina ndichauya, but unofanira kuti unge uchizondibhadhara, nekuda kwekuti neniwo ndine vanhu vandinenge ndashandisa vanenge vachida kuti vange vachizobhadharwa. Akabva ati it is fine, ndinokupa mari yako, this is not about love but it is about professional. Saka ndakabva ndazoenda kuya nevakomana vangu ndokubva tarova zvitina. Mukadzi uyu ainge akatipa umwe mukuku uyo waainge akati muchirova zvitina munenge muchigara mumukuku umu. Neniwo ndakabva ndazama kuti ndinge ndichirova basa rangu professionally ndisina kana kumbogara ndamurakidza kuti ndine mafeelings naye. Zvakazoitika ndezvekuti ndainge ndamuudza kuti ndinoda deposit, but iye akabva ati ndikuda kuti ndinge ndichizongokupai mari yenyu ka1 painopinda mukadhi rangu. Saka musi watakazopedza kurova basa iye akabva azomukira makuseni ndokubva azoenda kutown, ndokubva aswera kutown kuya. Takambomira tichamira, then pandakaona kuti munhu ainge asingauyi, this was around kuma 3 p.m. ndokubva ndazoudza vakomana avo vainge vachindishandira kuti ivo vange vachienda. Ndakabva ndazoshandisa mari yainge iri muaccount yangu ndikabva ndavapa mapay avo mahalf, then ndakabva ndazongosarirwa ndiine kamwe kamari kainge kari kashomanana. Iye then akabva azondifonera usiku mukoma mushure mekunge ndamira ndichamumirira, then ndokubva azondiudza iye achiti ainge astaka ari mutown apa, ainge achitya kuti aikwanisa kuzorobhewa. Saka ndokubva azondipa dzimwe namba, akabva anditi namba idzi dzandakupa ndedze umwe murume uyo anokwanisa kuti iwewo ukamupa mari anobva auya obva anditora. Saka ndakabva ndazoenda nemurume uya mushure mekunge ndamubhadhara, and this was late at night. Murume uya akabva azondichaja mari yakawanda yehiring. Ndokubva ndaenda ndikabva ndanokolekta mukadzi uya, takabva tadzoka. Takati tadzoka mukoma apa yainge iri Saturday, ndakabva ndaona kuti since iri Saturday panapa ndava kutogara pano kusvika musi weMonday, sezvo painge pasina mukana wekuti ange achizoenda kubank on a Sunday, sezvo ainge ati kadhi rake rainge raramba kuburitsa mari, rainge riine problem. Saka raitoda kutoti aende kubranch hombe kuti ange achienda kunogadzirisa kadhi rake. Saka iye akazoti adzoka ndokubva azobika, ndokubva azoti iye ainge aburitsa chikafu, ndokubva azoti iye ainge andipakurira chikafu. Ndakabva ndati unza chikafu chacho ndinge ndichichidya pano panze pandigere, then ndokubva azonditi no, come inside. Ndakapinda mumba ndokubva ndaona kuti chikafu chiya chainge chisimo umo mainge muine kadining kake, asi ainge aisa chikafu ichi uko kwainge kuine kabedroom kake. Ndakamutevera mukadzi uya ndokubva ndaona kuti ainge atoseta kacheya zvekare nekatafura, ndokubva aisa chikafu pamusoro pekatafura. Iye akabva aenda pamusoro iye akabva azonorara pamubhedha, akabva atanga kukomplaina kuti kwainge kuchipisa. Apa posi apa ainge achiri akafuka zvake jira, but aingokomplaina, but akabva atanga kungondiudza dzimwe nyaya dzainge dzisina kana musoro, achindiudza iye achiti pane umwe murume uyo ainge achimupfimba, but ainge asiri shuwa kuti murume uyu omuda here kana kuti omuramba. Takataura mukoma kudzamara ndapedza kudya, ndokubva anditi ndinge ndichiisa zvangu ndiro pasaiti, but akanditi ndisaenda nekuti aida kuti tirambe tichingotaura zvedu sezvo kwainge kuchipisa. Then ndopa akabva azofukura jira iro rainge akafuka mukoma. Apa ainge akaumbwa sei mwana wevanhu. Munongozivawo kuti vakadzi vemujoni vakaumbwa sei, ari mutsvuku, ari munako, kuita bhurumango chairo. Mukoma akabva azoita zvokuzvambarara zvekuti ainge akaita zvekuzvambarara nedumbu. Ndichiona zvidya zvose izvi zvakaita kuita yellow, kuita popo chairo.
apa ainge achingotamba zvake achiita sekunge anotenderedza chiuno chake. Ndakabva ndangoramba ndakati ndei ndakamutarisa, ndikabva ndanzwa kuti mubhurukwa umu mune zvainge zvava kuitika. Nayewo akabva aona kuti shasha iyi yainge yatopererwa, akabva ati ndinonzwa hope ini, ndokubva ati ndava kurara asi usaenda. Mukoma akati ava kuita sekunge ava kuvata. Ndakabva ndamuona achikwiridzira kanight dress kake, ndikabva ndaona kuti ainge asina kana kunyangwe chipfeko chemukati. Neniwo mukoma ndakabva ndapera pawa semunhu ainge ava nenguva yakati rebei asingazivi chinhu chinonzi munhukadzi. Ndakabva ndangojambirawo pamubhedha, ndikabva ndatoti panapa ndava kutongoita ndotongotamba inorira. Ndokubva taita bonde redu paya, takaita bonde pasina kana dziviriro, usiku hwose tichingoita bonde. Then mangwana acho makuseni mukoma ndakabva ndaona kuti mukadzi uyu anondiitira. Ndakazotopedzera ndava kugara naye semukadzi wangu kwemwedzi wose, ndichingombatsirawo tumabasa twepamba pake. Then zvakazoitika ndezvekuti iye mukadzi uyu ainge ava kusada kuti ndinge ndichienda, ainge ava kutoti iwewe watova murume wangu, asi basa raifanira kuti rirambe richingorohwa. Ndakabva ndazowana contract rekuti rainge richitoda kutoti inini ndinge ndichivapo. Ndakabva ndanotora vakomana vangu vandainge ndichishanda navo, ndikabva ndazoenda navo kubasa. Saka ndakazongoramba ndikucommunicate naye mukadzi uyu ndichimuudza kuti ndikuda mari yangu, ndipe mari yangu. But iye ainge ava kuda kundivhara mari iyaiya. Ndakazama ndichazama mukoma, ndakatomboenda kunomuona kakawandisisa, but ndakaona kuti matauriro acho ainge ava kusada mari yangu. Umwe musi wandakazoenda manje akabva anditi, saka iwewe unofunga kuti kurara kwose kwawakaita neni unofunga kuti wakangorara neni mahara here? Then ndikabva ndamuti alright, kana uchida kuti ndinge ndichikubhadhara mari nekuda kwekuti ndakarara newe, chindiudza kuti uri kuda mari. Ndokubva anditi iwewe ndiunofanira kuzvichacha. Ndikabva ndati mupfungwa dzangu ndainge ngofunga ndikati sezvo vanhukadzi avo vainge vachitengesa vainge vaine maprizes ainge ari pasi, ndikati kwaari zvino kana ndikakupa 500 yakashatei? Akabva ati iwe unofunga kuti kuku yangu ingaita 500 rands usiku hwose uchingoizhaka zvako apa usingashandise protection? Takabva tatukana paya. Inini ndikabva ndabuda ndikaenda. Ndakabva ndarwadziwa mukoma kuti saka munhu uyu ndainge ndashandiswa naye apa ndainge ndakatonotora mari kuna namachonisa ndikabhadhara vashandi vangu. Saka ndakangoramba ndokonetsana naye. One day ndakabva ndati ndokubva ndafunga zvangu rimwe zano. Ndakabva ndaenda kune vakomana vaya avo vanoita zvekutengesa mapaintings avo, zvekare vanotengesa macheya aya avanogadzira macheya etswanda. Saka ndakabva ndaona kuti painge paine zvidhori. Pakati pezvidhori izvo zvavainge vakagadzira, ndakabva ndatora chimwe chidhori ndokubva ndachitenga. Ichi chidhori chainge chakaita kunge tsoko, ndikabva ndachiisa zvangu muplastic nekuda kwekuti chainge chiri chidiki. Ndikabva ndaenda kunoona mukadzi uya. Mushure mekunge ndataura naye mune zvakanaka, ndakangoti achingoya kuzondivhurira gate, ndokubva ndamuti handisi kupinda. Ndikabva ndamuburitsira chidhori chiya, ndikabva ndati chaunoona ichi ndo chikwambo changu, saka ndokuda kuchisiya pano. Mushure mekunge ndachisiya pano, then iwewe uchange uchizopa chikwambo changu ichi mari yauri kundikwereta, because ndaona kuti wakangwara hausi kuda kundipa mari yangu. This was after ambondithreatena achiti iye ainge achida kundirovesa necommunity, achiti iye ari kuda kuridza yavaiti vatla homu hanzi nekuda kwekuti inini ndakamubata chibharo. Saka ndakabva ndangomuti saka sezvo uchiona kuti inini ndakakubata chibharo, yangu mari uchangopa chikwambo changu ichi. Ndokubva ndaenda zvangu. Akademba achademba, akabva ati mari ainge asina, ainge angori ne half chete. But at the end of the day mukoma akabva azodana chimwe chikomba chake ichi ainge ari muprofitawo anobva kumusha, ndiye akabva atengesa dhiri rangu rose. Ndokubva ati hakuna zvakadaro chinhu ichi hachisi chikwambo. Ndokubva atora chinhu chiya, chidhori chiya chandainge ndatenga, akabva achipisa. Iye mukoma ndakarwadziwa. Ndakabva ndati saka vanhu ava ndikuda kuvafikisa. Ndokubva ndazodzoka zvangu kumusha mushure mekunge ndatomboshanda ndaunganidza mari. Pandakasvika kumba kana madam handina kana kumbovazivisa kuti ndainge ndakamboshandira mahara. Handina kuvazivisa kuti ndainge ndafunga kuti
ndinge ndichienda kunoshanyira n'anga because vaikwanisa kuzondibvunza mibvunzo yakawandisisa. Ndakabva ndazongoramba zvangu ndakanyarara ndokubva ndaenda zvangu kun'anga ndiri ndoga, ivo madhamu vasingazvizivi. Ndakati ndasvika kun'anga kuya, n'anga iya yakabva yazoti yainge ichida chipfeko chemukadzi uya uyo ainge akandivhara mari yangu. Mukoma ndakabva ndaudza n'anga iya chikwadi chemahara, ndikati inini nemukadzi uyu tainge tatorimirana muganhu, hapana pandaizokwanisa kuti ndinge ndichizodzokera zvekare kuJoni obva azonditendedza kuti ndinge ndichipinda mumba make kuti ndinge ndichimutorera chipfeko chake chemukati. Ende ainge atova nemunhu ainge atova neumwe murume muprofita uya wekuzimu. Saka n'anga iya yakabva yati aiwa hapana kana chakashata, ndokubva yazondikudza kuti ndinge ndichienda kunotenga banga, but akabva anditi ndinge ndichienda kunotenga banga riya iro ravanoti okapi, riya rine blade yekuti unoita zvekupeta blade yacho. Blade iroro racho robva rapinda muhendo. Ndakabva ndaenda ndikanotenga okapi yaya ndikadzoka nayo ndikasiya okapi yaya. Then n'anga iya yakabva yanditi paunenge uchienda kumba ndikuda kuti utenge chipfeko ichi chemukati, but tenga chipfeko chemukati chevanhukadzi, but iwewe ndiwo unofanira kuti unge uchichipfeka. Semafanizi mukoma, ndakaita wiki rose ndakapfeka rimwe bhurugwa revanhukadzi rainge rakazara malaces. Ndakabva ndati panapa zvino madhamu vakandiona vachati kudii. Ndakabva ndazongova munhu wekuti ndaigara ndiri mumamudhu ndichiitira kuti madhamu vasaridha idzo mhiko dzandainge ndichiita. Ndaiti kana yava nguva yekuti tava kuenda kunorara, ndaibva ndapfeka zvangu chimwe chishoti changu chekutoti kana madhamu vaibva vatoona kutoti nhasi hakuna kana iriko. Apa ndainge ndichivhara lesi riya randainge ndakapfeka mukati because ndainge ndakanzi handaifanira kurikurura. Ndaingorikurura kana ndichienda kudondo, kana ndichinoita weti kana tsvina, nepandinenge ndichigeza. Apa ndaisafanira kuti ndinge ndichizoriwacha bhurukwa iri. Ndakabva ndanzi pose pandinenge ndichigeza handaifanira kuti ndinge ndichizogeza namadhamu zvekare, ndaigeza ndiri ndoga, ende ndichigeza kudaro ndaifanira kuti ndinge ndichizozvifadza ndichiita chimhandara maoko. Paya pandinenge ndazorasa mbeu ndaifanira kuzoshandisa chipfeko ichocho chandaiswera ndakapfeka kupukutisa sikarudzi yangu, ende handaifanira kuchiwacha. Mukoma chakasvika pakunhuhwa zvekuti ndega ndichifamba ndainzwa kuti panapa ndikuita kukanda rimwe zimunhuwi riya remaspams ndo randainge ndichikanda. Saka zvakazoitika mukoma ndezvekuti ndakati ndapedza 7 days yadziya ndikubva ndazodzokera kuna sekuru vaya vakabva vazoti kwandiri it was fine. Ndokubva vanditi ndinge ndichienda kunobvisa chipfeko cheya mune kamwe karumu ako kavainge vachingoshandisa sekachinjauzi kavo. Ndakaenda kuya ndokubva ndazonobvisa chipfeko chiya ndikadzoka ndikabva ndavapa. Ivo vakabva vati taifanira kuti tinge tichizopinda musango. Mushure mekunge tapinda musango taifanira kuti tinge tichinopedzisa mhiko. Takabva tafamba hatina kumboenda kure ndokubva taona pamwe apo painge paine majuru ainge achivaka churu. Vakabva vanditi ndinge ndichipfugama, vakati ndinge ndichizotaura zita nemutupo wemukadzi uya uyo ainge akandivhara mari yangu kuJoni. Ndikati senemi yake handiizivi, ndainge ndichingoziva zita rake chete. Ndokubva ndazotaura zita rake ndakapfugama, sezvo ndainge ndichingoita paya pandainge ndichiita chimhandara maoko ndichimuisa mubrain dzangu, nekuti vainge vakati ndo makonektero anoita mishonga yavo. Inini pandinenge ndichiita chimhandara maoko ndinenge ndichitokonektana nemweya wake. Ndakatanga kutaura zita rake ndichiti name hidden ndichitaura zvose izvo zvandainge ndichida kuti ange achizoita. Ndokubva vanditi ndinge ndichibaya chipfeko chiya icho chandainge ndakabata mumaoko angu. Ndakangobaya chipfeko chiya rumwe chete. Ndokubva vanditi ndinge ndichisiya chipfeko chiya zvekare neokapi yaya yandainge ndashandisa kubaya chipfeko chake chemukati. Ndokubva ndasimuka tikabva tadzokera zvedu kumba kwavo. Ndokubva vazopedzisa mhiko dzavo. Vakabva vandiudza kuti it is fine, unokwanisa kuchidzokera kunopiwa mari yako. Ndakazoti ndadzokera kuno kuJoni mukoma, mukadzi uya paakangoona kuti namba dzangu dzainge dzava kupinda akabva atanga kudemba achindiudza kuti pane zvimwe zvinhu zvaainge achisangana nazvo izvo zvaainge asinganzwisisi. Saka ainge achikumbira kuti inini ndinge ndichigamuchira mari shoma iyo yaainge ainayo. Saka pandakazonogamuchira mari iya yamukoma neniwo ndainge ndiine kakusanzwisisa. Then iye ndakabva ndazongonzwa kuti ainge atoadmitiwa muchipatara. Mukadzi uya mukoma akabva azoshaika mushure mekunge aadmitiwa muchipatara. Ndakabva ndazotaura nasekuru vaya, ivo sekuru vaya mukoma ndokubva vatotanga
kutondikandawo rafu nekuda kwekuti ndainge ndavabvunza kuti mishonga yavo sandiyo here yainge yauraya mukadzi uyo wekundinyima mari yangu. Saka mukunondikanda rafu sekuru ava vakabva vati kwandiri, handina kana kumbogara ndatsika utsoka rwangu pamunhanga wako, iwewe ndiwe wakauya ukanditsvaka, saka siyana neni. Mukoma ndakabva ndangosiyana nazvo ndokubva ndazodzoka zvangu kumusha kuno kwandiri kuita basa rekufamba ndichivaka. Kazhinji pandinovaka ndinovaka zvitoro izvi mumaruzevha nemishawo iya misha inovakwa mumaruzevha. Saka pari zvino kune kumwe kwatiri kushanda inini nevakomana vangu avo vandinoshanda navo. Saka umwe musi ndakati tabva pachitoro icho chatainge tichivaka ndakabva ndashaya zvimwe zvinhu zvandainge ndichida panext store padhuze neapo patiri kuvakira. Ndikabva ndati saka rekedzai ndiende kune zvimwe zvitoro. Saka unotofamba about 45 minutes apa uchifamba nemuzvitondo. Saka ndakazoti ndava kudzoka pane kamwe karukova ako kaunoyambuka kuti ndinge pane kamwe karukova kandaifanira kuti ndinge ndichiyambuka. Saka ndakati ndava kuda kunoyambuka ende kunze kwainge kwava kutanga kuvira. Then ndakabva ndazoona kuti painge paine umwe mukadzi uyo ainge achiyambukawo karukova kaya, but ainge akaisa svinga rehuni mumusoro, ainge achitsvaka pekuti ange achiyambuka napo. Ndakati ndaramba ndakamutarisa ndakubva ndaona kuti hezvo chimiro chake zvekare nechiso chake chainge chiri chemukadzi uya wandainge ndakambodanana naye kuSouth Africa, uya wekuzoshayika mushure mekunge ndamuitira mhiko dzandakamuitira. Saka pandakazomutarisa zvekare ndichida kunyatsokuona kuti zvandainge ndaona zvainge zviri izvo here, ndokubva ndaona kuti chiso chake nechimiro chake chainge chatochinja. Ndokubva ndatoona kuti vainge vari vamwe amai vemuvillage imomo ndainge ndichitovaziva amai ivavo. Saka vakati vachiyambuka vakabva vashamisika kuti ko munhu uyu angoramba akati ndee kunditarisa kudai. Saka takazoti tava kupesana vakabva vazondiswedza. Mukomanashi ndakashaya kana simba because muromo wangu wainge uchibvunda zvekare nemuviri wangu wainge uchibvunda nekuda kwekuti ndainge ndavhunduka neizvo zvandainge ndaona. Mukomanashi handina kana kukwanisa kumbotaura navo amai ava kusvika vachizokwidza kachikomo ako kainge kachienda kumba kwavo. Ndainge ndakangovatarisa. Saka ndozvandakasangana nazvo izvo mukoma. Ndatongouyawo pano kuti ndinge ndichitsvakawo munhu anokwanisa kundibatsira. Saka zvandainge ndakamboita mushure mekuona kuti ndo zvandainge ndasangana nazvo izvi mukoma, ndainge ndakamboendawo kumasowe, but ndakazoenda kumasowe aya enguo tsvuku ndikabva ndabhadhara mari. Saka ndakabva ndazopiwa umwe munamato wakasanganiswa nemushonga. Ndikabva ndainge ndichifanira kuti ndinge ndichinogeza nawo munamato uyu wainge wakasanganiswa nemushonga ndiri makuva evatorwa. Saka ndakabva ndazomirira kunze kwasviba ndokubva ndazoenda ndikanogeza nemunamato uya. Asi chishamiso chakazoitika mukoma ndechekuti ndakati ndapedza kugeza kudaro ndakabva ndazoona kuti painge paine rurimi rwemoto, ameno kuti rurimi urwu rwemoto rwainge rwakabva kupi. Ndakangoona ruchingobaka ruri pamusoro perimwe guva. Ndokubva ndazotiza mukoma. Mushure mekunge ndaudza muprofita uya akabva ati mweya wemukadzi uya uyo uri kunditambudza hanzi wainge watova confused, hauzombofi wakandiwana zvekare, but I am living in fear. Ndiri kungogara ndichingotya mukoma. Handiziviwo kuti ndinokwanisawo kuwana n'anga here kana muprofita anokwanisa kundibatsira zvekuti uyu moto uyu kana kuti mweya wemukadzi uya usaramba uchingondinetsa, because muprofita uya akabva azondichacha zvekare dzimwe mombe idzo dzaakati anoda kuti akwanise kundibatsira. Pari zvino mukoma mombe idzodzo handikwanise kudziwana. Ndikutsvakawo munhu wekuti kana andibatsira akatanga andibatsira then ndobva ndazomubhadhara after andibatsira. Please ndibatsireiwo mukoma nekuti ndatambudzika. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Zvakangooma hazvo vedu we. Please ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section.